Zwaimuna mato wangu Jesu mupo nesi wangu Izwaiwo izwaimuna mato Jesu Jesu mupo nesi wangu All right, Sabazina, this is Dr. Donald Bassam alongside the Muchembere. All right, Sabazina, Tirikuna Kirwa. Taisho, alongside Tetin. Oh, Yamada Kanga, Tetin. Oh, Muchembere. Now she's eating. We are getting busy. It's why I mean, and Gunze, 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 Gunze. Naimariwe. Musanti kangano aye uwe nai baba musanti imbo matino famba munzira iserene minzwa ndakumira aye hunde nai baba musanti kangano ndi nai mari we munda netenda kumbira aye hunde nai baba musanti kangano peace out hey here wewe cut.